Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pa The Spanner Podcast Show apo pandinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kuenderera mberi kwatiri kuita nenyaya yana Chidhumo naMasendeke kutiza kwavakaita kujeri vachizobatwa vachidzoka kusvika vaurayiwa. Pa episode 3 yatakapedzisira kuita ndipo pakasungwa vamwe vasungwa vakabatwa vari musango. Mumwe akanga akapfeka mashizha akawanda padombo achibva ashudwa nendege akazonofira zvake kumberi, asi mumwe akanga azvizora madota achibva akwira mumuti akawanda mumuti ndokubva azoonekwa maziso achibwaira ari mumuti imomo akarohwa zvekare nepfuti, asi Chidhumo akanga asisipo atotiza aenda kuMozambique. Ndopatakapedzisira ipapo. Saka inoyi episode 4 yatakuenderera mberi tichinzwa kuti zvii zvakazoitika kumberi kwacho. Ngatisangane mvidhiyo. Hanzi Masendeke abatwa. Masendeke akabatwa kuMozambique kuchipunga bhera abatwa Masendeke. Atounzwa paipe kwaMutare, Mutare ari mutransfer Harare. Otosvika kuHarare zvikanzi abatwa Masendeke. Apa Chidhumo akanga aescapa. Anga asiko kuMaximum. Anga atotiza atosvika kubheira Chidhumo. Masendeke achidzoka achipinda mujeri. Saka vakapesana kudai kuti uyo achibatwa achiuya kuMaximum prison, uyo achiescapa kuMaximum prison achienda kuMozambique. Saka vaenda kuMozambique, uyo akabva auya ndobva anzi remanded in custody chikuru kuMaximum. Handini maona. Saka vadaro akuMaximum, Masendeke anenge ndiye akapa information kumapurisa nekuCID kuti kana muda kubata Chidhumo hazvinetse, endai pakati ndopa munonomuwana ipapo. Saka CID yakabva yaenda kunomutsvaga vari joined nemaputukezi mapurisa ekuMoza. Saka vasvika paipa vakatomona hanzi anga atori mugadheni achitoita hake zvemugadheni make, achitogadzira mugadheni make, boss ndi businessman ka. Saka hanzi yakatarisa so vanhu vaiuya akaona kuti no iro kurira hasi maputukezi aya maZimbabwe na and madikers. Saka akabva hanzi akabva asimudza foshoro ada kutema mumwe mudikers. Saka vakabva vamupfura pahipi. Akabva adona ndobva abatwa. Ndokubatwa kwakaita Chidhumo. Chidhumo haana kumbogara kana 30 days atiza jeri. Haana, bozi akabatwa muna October. Aescapa musi wa18 August. Yanga iri Monday kuseni paakaescapa. Akazobatwa muna August. I think haana mboita 30 days atiza jeri achibva abatwa. Saka abatwa Chidhumo, takabva tatonzwa yato radio, yato signal. Chidhumo anongwa kuti beira. Nongwa kubeira within 30 days mbava abatwa, kanza abatwa. Polisi yepaMoza aiseke mai, avanorova vanoponda. YekuMozambique mapolisi anouraya. Vakasiyana nemapurisa ekuZimbabwe. Chakuudza inyaya yandakatsikwa nemapolisi yaiwa yaya. Ndaenda kuMaundaru inu. Vane utsinye vanhu vaya. Tozwa Chidhumo wahakwa, Chidhumo auya. Akutaura mafirimu Chidhumo. Ndakazofamba nemusango ndichidya muchero kwakuri kunyepa kwese kuyakwe. Vakomana vakaplana kutiza kujeri. Information yaivepo yanga iri yekuti vaifana kutiza kwenda kumabvuku. Kumabvuku vaiva vakamirirwa nemotikari. Umwe aive hanzi angari assistant commissioner here ainzi Musariri wepa supporting angari officer commanding wacho here. Handi yanga ane motikari akavamirira kuti pavanongotiza vachiva vanhu vapinda motikari vototiza vopinda muMozambique. Saka uyo paakamanija kuescapa ega anenge ndiye akazotakurwa ari 1 nemotikari iyoyo. Rese ifirimu raitaura rekuti ndakazofamba ndichidya muchero musango ainyepa, akatopuwa lift rakatomusiya kubi kumusango kunana Forbes aibva atopoya achibva atotiza kuenda kuBeira. Andimona. Saka
vamubata akabva auya akaenda kukoti ane bara panapa takagara naye kumaximum ane bara magadhi vachimuchengeta achitaura idzo fiction dzake dzekuti kana ndikawana time panondotiza futi kati baba makaona one chance yekutiza not second chance panapa. Saka vakabva agara paya vakatanga vakunamata vanachauka vakubata mabhaibheri maNew Testament vachinamata vachizviti makristu. Saka isusu takaenda kuchiwangu wangu kwedu ndobva tarova training yedu takapedza training takambosara 3 months takaita October takaita August September October November 3 full I think 4 full months atakaita training ndobva tapedza pakabva paita nyaya yekunzi magadhijeri pane mugadhijeri anga ari outside tower pakadzika vana chidhumo nerope yayi munhu iye akapotsa mabhanditi aive ne20 rounds mabhanditi they were just 4 zvodai aigona pfuti munhu iyeka ingadai akarova one round one munhu one round one munhu one round one munhu ndiye munhu aifanira kuti amupiri iyeye nekuita sei nekusotsonya matsotsi but mazisi ainzi mazisi emufana akapotsa akaisa pfuti paautomatic akapotsa tochipa akamhanya nepfuti pistol nerong magazine kuti bozi ukaona pistol CZ magazine yacho haipindirani nebrowning saka hazvipindirani saka pamwe akapuwa CZ pistol akapuwa magazine ebrowning akamhanya nedifferent magazine different pfuti zvoti ingadai akatotsotsonya matsotsi but vakanonoka kusvika akasvika nerong pfuti. Saka prison yakabva yati not government yakati prison officers are not well trained papfuti. Saka we need vanhu vanoenda kutraining inonzi special tactics vaende vanotrainwa special tactics to deal nema-issues or situations akaita seiwaya. Saka tiri patraining depot tisitaka kupedza training takabva taudzwa zvikanzi guys imi muchiri panapa muri fresh kuridiwa vanhu vanoda kunotrainwa kuridiwa vanhu 30 vari kuenda kuspecial tactics kunotrainwa. Saka uri kuona netraining vanhu vanoziva chiuto vanoziva training yechiuto inorwadza drill kumhanya kuseni kuita sei drill malectures kuumburudzwa uchirwa ma1 man task tataibva. Saka inini vanhu vazhinji vakabva vati hatidi vanhu vakaramba vanhu vaitiza vamwe utiza hatidi. Saka inini I was the first person to volunteer ndikati inini zvangu kana kuchinzi kuwafa kwacho ndiri kunofa regai ndiende ndonofa vakuona kuti kune chii ona ndaive munhu aitora marisk. Saka takabva talistwa ndobva ndatoudza shamwari yangu inonzi Mandofa ari kuJonu ndikati iyo Jebwe yanga iri squadmate yangu ndikati shamwari hakuna training inouraya iyo kana tichifa tonofira ikoko handei shipa tishuwari ndikati handei ndobva ndatomuti ngatibaye iwe vandaenda naye ndikati shefu ndakahembe nyorai uyu vatonyoresa paya kwaya mumufano wangu andavirira naye nzi Kakawa ndikati Kakawa nyoresa nachapepa nyoresai vakomana tende training hakuna anombofawo handei tonoona kana wafawo it's part of training andino mdzime kwako inenge yapesana nekupona kwako saka handei. Saka ndakabva ini ndakamobilize mafriends angu Robson Chinyama Mandofa Kakawa nedzimwe boys chapepa tikati handei vakomana taona kuti kunei. Saka squad yedu yakabuda vanhu vakawanda ndobva taenda bva tanyoresa ndanyoresa kudhara tanyoresa paya mazita amene vamwe kumaximum kwacho ikokoko kune vamwe vakanyoresa uri vada kuenda kutraining yacho iyoyo. Saka takabva takwana nhamba yaidiwa bva tanzi pass out parade zvikanzi ini ndobva ndadzoserwa kuHarare remand prison vamwe vaenda kumaprison avo vamwe vaichinjwa maprison ipapo. Saka ndakabva ndanzi 2 times zvenyu dzokerai kuprison. Saka ndakanosvika kuprison ndakangoshanda about a week ndikatonzwa ndadaidzwa naofficer in charge Yuda chef ainzi Mutaramuswa mudhara wangu zvikanzi patove service order rotaura kuti you are going back to training ndikati anona achizviziva chef alright enda unorongedza ubva watoenda. Saka ndakabva ndaenda neboys redu ubva tarongedza ubva tapuwa motikari vatadzokera kutraining depot. Tadzokera kutraining depot takasvika paya manheru takutoallocatwa bharaki renyu rekugara guys munenge muri 30 chete ndimi first training ndimi first team iri kutrainwa PSTT. Saka we are going to experiment nemi tondi zvoshanda here ndikati no worries ini ndandiri ready ana zvekutamba zvezvi vatatanga chitigu
training paya taitrainera takaenda kutraining iyoyo because prison officers they failed kupfura mabhanditi vaidzika vaabsela vachidzika pasi saka vaida kutraina masnipers people who gona snipe munhu akadaro aona zvikanzi iri bo tatanga chitigu paya kwauya masupport unit kwakauya mudhara ainzi aniko mudhara wanguenda akukanganwa zita rake mani kwakauya shoko constable shoko kaya constable chinyama chinyama anga ari sajenere kukaya mapie ndiye aitrena zvekarati kwazoya mudhara maodzeke ndiye anga ari leader wanga ari assistant inspector saka this was the team yakauya yakatitraina iyoyo takatrainwa zvokuti takatanga izvo zvekunzi hanzi munoita maobstacle crossing taimhanya unobuda kwakuchuras mine tichidzoka chimhanya chisipiti chitendera every day tairwa kuma 16 kilometers 20 kilometers kumhanya every day taita ainzi obstacle crossing tichiita zvakawanda zvakaita ona stretcher race ndaiti ndikatarisa vanhu ndikati vanhu ukavaitisa stretcher race ka vanopera kudzitiza basa vese apa munenge makatakura munhu apa muri kutakura stretcher nemunhu saka it was training yeendurance yataiita early days acho iwayo Wanda Mapie exactly Wanda Mapie ndiye akauya na chinyama iti boy tikata takumhanya patopinda kuchigroup maximum takumhanya aibva ati ndiimbirei kasonge kuti halule genga halule hanzi da kuti vakadzi venyu vandione bhozi da kukunyengerai vakadzi venyu vafana hanzi ndipo panapa kuti nditore vakadzi venyu apa unenge waguta nehasha ukamutarisa munhu aritoara rafe uri kurwadziwa you understand saka takaita training yedu takatanga training yedu muna November December wese akapera tiri patraining Christmas unoiona here Christmas unenge uri kurenji uchiridza pfuti Christmas early days training yairwadza because it was all of endurance Felix Shoko exactly that guy nanhasi ndikamufunga mudhara Shoko soka nonyatsokuona kuti nyika panapa pane zvikara aiti kana achiabsela kana muhelicopter aiabsela akatarisa pasi achitanga ari kumhanya kubva muhelicopter achimhanya pabuilding achiabsela soko aiabsela akatarisa pasi haupatarise pasi unongochiona kamunhu kakadai so ona vari makuru vaichema abseiling uzvati musana waenda makumbo aenda ndopanzwa kuti anzi kuwafafa unofa zveshuwa uchiita dam crossing soka wapakati pemvura pana mazove paipa inenge ichitepuka ropu souripo so uchizva kuti panapa ina handigoni kutiwina ndikangoti chubwi muna mazoo mune makarwe ndarwa pasi saka ndoona that's Concord we called pakaipa kani Mkomatemba unoziva kuti ropu inenge ichitepuka sori pakati perwizi ukatarisa pasi vakomana ndainda ini kungodonha apa chete ndainda handidzoke saka ndoona kuti unongoto very careful wega kuti guys kati chubwi panapa makarwe anondirova plus nandigoni kutiwina njombo inozara mvura ndorova pasi apa une zvipfuti zvazvo vakaloda unonyatsoona wega kuti pakaipa saka takatama matraining zvimwe zvacho handichakwanisi kuzvitaura bhozi hazvina basa nevanhu vari kuteerera takarova training yedu uzati inini ndakasvika ndandiri munhu akasimba ndaitamba bhora saka ndandiri munhu akasimba ndaitoona mafana wanga asikatambe bhora wanga asina kusimba seni saka early days takamhanya tichienda kwachuras mine takasvika pabridge pakanyongoswa nyuchi nachidhumo dzikaturuma paya takati chikwidza bridge iro riara uza ndakanyatsokunzwa kuti ininika muviri wangu hauchakwanisi kusimudza training ndobva ndakataura naShoko ndikati shefu ndiri kukumbirawo kuweta zvikanzi uda kuweta zvikanzi vamwe vanese mark time enda unoweta yudha saka ndakabuda ndobva ndanoweta uzapa weta ndakatanga kuburitsa ranga riri ropa that was blood saka ndakaweta ropa rere unoziva kuti ndakatarisa so ropa chairo kwete kuweta kuti hanzi zvataita zvebharazi yatiri vadiki this was blood from the start kuti cho blood rega pandakawetera pakatsvuka kuti bhirwiri neropa ndobva ndadaidza Shoko ndikati mudhara uya kuno akauya Shoko ndikati mudhara Shoko tarisai muone zvandiri kuita zvikanzi chii
ngati ini ndikuita ropa ndofunga ameno zvakanganisika mukati mangu inini chindibvisai patraining handichadi. Ndakaramba ini training. Shoko akanditi training hauchadi ndikati handichazvikwanisi. Zviri ndidzokere kustation because ndakaona kuti kana ndikadzokera kustation kwangu basa ndakapinda kudhara hapana pandaidzingwa basa. Hapana pandakadzingwa basa. Saka ndaiti basa ndakapinda kudhara kana ndikadzokera kustation unoshanda pane kuzviuraya kutunda ropa kuita wete ropa kana handichadi ndakatojamuka. Pamark time paenda madhara vai kurova manje. Andoona vai kutsika manje. Panokoda kuti zenge dzingori mbama bhutsu futseki maniwe wesira time pinda wakatsvaga basa wega wakapinzwa basa nani wakaplaya wega iwe come on pinda unoona wamwachirwa mark time uchifamba vane vaitaura vachitarisa vachiti hatichasangana chete uri kufamba. Ndakanosvika tadzoka kubva kwakuchurasi ndobva ndaenda kuclinic kwaina medhiko yedu ainzi Mutemuza ndokubva nditi ndakasvika kuna Mutemuza ndikati ndaradedza ndarwara zvikanzi ndawa Yuda ndikati ndipagoma apo ndaweta ropa saka handifunga ndichakwanisa kuita sei kukondinya nekosi. Apa manje komandeni wakatoudzwa vese vanhu vakatoudzwa kuti hakuna munhu anodhiropa kosi hakuna kana achifa anofira pakosi. Ndikati nini handichakwanisi handichadi. Nombodaidzwa kwakomandeni ndataura ndati handichadi. Saka mistake yandakaita ndeyekuti pataiita malectures manje ini ndanga ndiri muboy scout. I was a member of the boy scout kuZimbabwe. Saka ndiri boy scout hapana noti yaunondidzidzisa. Ndaitozodzidzisa vamwe vanhu kuti inonzi shipshang inonzi reef note inonzi chi. Saka ndaidzidzisa vanhu macosmates edu saka maodzeke vaitoziva kuti munhu uyu kawa is an asset in prison service because zvandaiziva nezvavaindiitisa zvacho zvimwe zvacho ndaitovabatsira kuti zvinonzi zvakati. Saka vakabva vaona kuti no, this guy is intelligent, we cannot let him go. Saka vakaramba kundireleasa pakosi. Ndakabva ndanzi hapana mapirisi ari kupiwa inononwa mvura. Saka ndakaenda ndikanorowa vhati ndabho training takarova tikaenda kubattle camp kushamba tikasvika kubattle camp takatrenwa zvokuti unozati pandakanzi warwa first class paAK ndikapuwa CZ ndikarwa first class, ndikapuwa UZSMG ndikarwa first class, ndikapuwa Steer Og ndikarwa first class. Uzati mbadhara vakabva vataura vakanzi ichikara chimunhu ichi akanzi hakuna kwaunoenda Shepherd. Ngati hako mudhara akanzi hauna kwauri kuenda. Ndakabva ndatrena ndobva tapedza kosi. Musi watakapedza kosi uzati ndaikuzvitarisa naiti ndini unenge munhu unenge murume unenge uchiti ukafamba pane vamwe varume unenge uchiona kunge vanhu vese vari apa hapana apa ndini ndega. Saka kosi training iya inongokupa kamwe kachivindi kekuti hauvhunduke. Andoona kana ukapinda pana mabhandi akaita sei hautyi. Andoona saka ndatochinja ndakutonzwa kuti shuwa ndatochinja inda someone even fitness hapana. Ndatanyonzwa kuti ndairwa mapress ups 50 ne1 hand. Ndakazozwa munhu aniti ruoko rwakoru ngandaita 50 press ups ne1 hand. Andini muriona mahoho mabhururu wangu akashaya mahoho ngoma Jerry manifungisa mahoho mabhururu wangu akashaya mahoho mabhozi. Ndakazobva ipapo ndobva musi wepass out wedu takunota pass out yedu hatina kuti pass out kushamba tatapedza zvese military everything matrainings aidiwa ese kubattle camp tanga tapedza. Saka tata kudzokera unda helicopter drill. Saka helicopter drill ndiye tata kudzokera kuchikurubu kunoita. Ndaive neshamwari yangu andaiwirira naye squad mate yangu ainzi Robson Chinyama. Unoziva pataigara pabattle camp paive nenyoka dzinotyisa. Saka Robbie akataka kuenda akabva anhonga akabva paipa kunotora AK yake paipai pane nyoka yanga yakamonera paAK yake ipo paipai. Saka Robbie akaronhonga AK yake kubva Shepherd pane nyoka. Saka takaenda zvadziri vana verovambira vaive. Saka madhara aigara ipapo ainzi utusu uzhegu vanikomadheni vanomuziva anzaniko zita rake ndaukanganwa zita rake mani utusu
Edi ndairwa 50 press ups ne one hand surunguruka. Unaona zvakaita maoko angu aya atopora urumaona aya boss aitrainwa zverafu ndairwa 50 press ups one side 50 press ups the other side. Nanda achikara aizi aniko utu mkomadeni temba utusu ainzi aniko bhuru wedu uya aichengeta pashamba. Mkomajeri nditaurire ainzi aniko blazi uya wataiti utusu anga aichengeta pa battle camp uya ainzi aniko ndakukanganwa zita rake man kwakudhara guys. Ndofunga nyaya ndikutaura ndekuma 25 years or 23 years ago. Utusu ujegu ainzi aniko aichengeta pa battle camp mkomajeri ainzi aniko mblazi uya ndakukanganwa zita rake man. Saka ndiye akabva amhanya zvikanzi guys nyoka dzepanapa hadzipfurwi hapaurayiwe nyoka panapa ainzi utusu aizvindonzi utusu ujegu ainzi aniko utusu hamkomajeri taurai mani imi ndoda kutaura zita rake mufesi ndakukanganwa zita rake mani ainzi utusu ujegu kwete madyira the other one angari mupfupi souyawo angari mupfupi mkomadheni taive pandakazodzokera battle camp namndara nadheni taive naye blaziye ainzi utusu aizviti utusu ujegu mkoma aidzaniko mkomadheni vanomuziva mhani mufesiye tandazofunga ndotaura saka ndiye akazouya akati guys panapa nyoka dzepanapa hadziurawe haparidzirwe nyoka pfuti panapa kana maona nyoka panapa tigere musango saka munongonakura nyoka yoyenda tikati ano iri bo ndobva mukomajeri wakunkanganwa but mukomadheni wachiri muziva mhani ainzi aizviti ujegu tusu dzakazosungwa blazi idzodzo mani dzakazosungwa akazosungwa akaenda akapika jeri kumaximum uku ndasaka ndaitoenda ndichitaurira magadhi kuti guys uyu munhu momubata zvakanaka akatibata zvakanaka sere kushamba taiti kana tikada kuridza dzimwe pfuti tairidza mapfuti dzimwe dzatasingazive kuprison aitipa tichiridza mufesiye aitipa tichiridza ma-LMG aya aitipa tichiswera nawo tichikurura ma-LMG chinorowa njiwa kuti chinovhima ndakangana kuti ainzani mani ujegu tusu saka akabva auya ndiye akatiudza akati nyoka dzepanapa hadziurawe munongosvika munongoteta chete dzoenda kana mateta dzaenda then munoita sei mutora zvinhu zvenyu zvamurura saka takabva robi bhuru wangu nyoka yebva taiteta ndobva yaenda ndobva tatora pfuti dzedu bva talodha bva tarova pasi takudzokera kwaRari. Musi wandakabva pashamba ndakaita kunge ndabuda imwe nyika unoona ndakaita kunge ndabuda imwe nyika musi wandakapedza training yangu pabattle camp ndakaita kunge ndabuda imwe nyika ndakupinda imwe nyika wanyatsoona kuti freedom yauya kana patakasvika kuchikurubhi takurwa mahelicopter and helicopter drill wanyatsoona kuti zvinenge zvaita sei zvareruka saka takabva tarwa training yedu yetactics ndobva tapedza special tactics yenu kubva tanzi kumastations saka ini ndaingonamata kuti ndichadzoserwa kustation kwangu remand prison apa remand ndaipada but takabva tanzi crew renyu rese muri 30 vamwe vanga vadropa ipo bosi taive nemwe mudhara ainzi Chimbozi anga ari veteran akadonha akatsemuka musoro akaita crack musoro saka ndiye one angadai akatanga kufa pakosi yedu iye saka akadonha akatsemuka musoro ndobva anzi aiwa uyu haachaiti ndobva withdraw pakosi saka tazotsara ta 28 here 2 vakabva 28 here I think 2 vakabva saka vabva takazobva taenda kuchikuru maximum prison ndobva tasvika zvikanzi this is a new unit in the prison saka you give them independence vachaita setup sekudzidziswa kwavakaita basa ravo nyaya iyo ndinoziva ndochokwadi mukomajeri zvikanzi vachaita setup basa ravo sekudzidziswa kwavakaita nesupport kana vane any problem munodaidza vanhu vePSTT kusupport vachavabatsira kuseta mastandards avo vachatengera zvavanoda uniform yavo equipment yese yavanoda nemotikari dzeescort and everything zvavanoda zvese kuti jeri rive safe. We don't expect any escape again pano pajeri but taane masnipers ka taane masnipers saka takabva tarwa paya saka pakosi paibe pakazochuzwa top 4 paiti mudhara nyaka hembe
bhururu wangu ainzi Nsala, hameno kana achiriko kuprison, I don't know kuti achiriko here. Koza yaChakara, I'm not sure he's still in the prison service. Boss gore rino rata ifana kubuda basa. Kwaiti koza ya inini 444. We were the top 4 best trainees pa kosi yoyo. Saka tachuzwa top 4 best trainees. Takabva tanzi no. Kuti rambe chingenja ma support kuti vati trainere chi vanhu vePSTT zvinodhura. Saka let's take these guys vaende ku support unit. Vono trainwa ikoko kuita ma instructors. Saka yainzi trainer training course yatakaita iyoyo. Saka takabva tadzoka ne crew redu vana Mudhara Shoko vanani. Saka takata kudzidziswa kudzisa magajere chinonzi tactics chi. Ane muri kuona. Saka uri pa course ipapo unozati ndakatombofunga kuwithdraw ndikati hano Mudhara wandibata rafu. Bozi waitanga warohwa iwewe na chief instructor aitanga inspector iwewe. Utaona kuti iwewe wakakwana here. Kana wakunodzisa munhu uruziva zvaunotaura here. Wozati waimiswa apa na Mudhara Maodzeka achikudza kuti iwe uri kunoticha weapon assembling kana unoticha nhasi uri kuenda kufiring. Obva wanzwa kuti chicha unoronga daidziswa unodai saka unongoidaidzira uri wega apo. Details at the firing point with a magazine of 1,000 and mod. Achiti voice rako harisina instructed. Daidzira iwe. Anoona saka taitoswera tichishungurudzwa kupfura marecruits. Tapedza paipa takazoenda. Waiti kana wakuenda kulesson kunotora lesson raunenge wanzi uri kunotora uko. Baba Madhara anenge akagara akakutarisa so. Uchibwabaika bozi unongoziva kuti I'm under supervision. Unenge uchibwabaika nelesson. Lesson 1 chare pfuti unotadza uri teacher. Lesson 2 unotadza uri teacher. Stripping and assembling pfuti unotadza uri teacher. Weapons drill watasa Madhara aityisa waiti ndaitikatasa Shoko ndikatasa Mudhara Maodzeka anenge irova. Apa mapia irova manje. Mapia irova. Urikuona aibva ati kana mukaenda kudojo zvezvekuti anoziva kuti nhasi tiri vanodzidzisa vafana lesson rakati rekarati. Saka iwe uri unoticha lesson iroro. Apa ndakazonzira bhururu wangu naChakara kwa Shepherd kuti zvipedze nozatoita sei tikabva panapo tinojoina karate club. Tonojoina inonzi Seidokan. Iye aitraina neSeidokan. He was good that guy. Saka tonotraina neSeidokan. Saka tonojoina karate ipopo. Tonodzidzira malessons ese kukarate club. Tozoda chidzidzisa vanhu. Bozi mapie madzisiranda mapie anenge achitokurova iwewe. Usati tikapinda mudojo mapie aindiwa zvokuti ndaita munhu yada ndite prison officer ndite tactician yada ndite sei. Hanzi taikuona yana Shepherd isu takatopedza mukoma Jerima amabhoka imimi. Chidhomoro chairova manje. Saka chidhomoro aiti ndikapatopinda mudojo akada kudisplay aibva ati Yuda pinda yame yui ready for fight. Orohwa paya uzaikurwa zvekuti watonyatsoziva kuti mbabvu dzatokuwara kaidzi. Azi kunyepa. Uzamaiko tikutaurira masivhile pane vanhu vaivepo pandaitrainwa. Vana mukoma Jerry, vana mukoma Dena. Pane vanhu vaitovepo kusapoti pandaitrainwa. Zvandiri kutaura izvozvi zvika rinenge firimu kana kunyepa. Asi kune vanhu vari kutoziva zvandiri kutaura pano. Handitoyo. Saka chidhomoro chairova manje. Saka chaiti tikapinda paicho kukiya chidhomoro. Ukaenda paipa unenge uchirwadzwa nembavhu omborara. Mapedza pamakubharaki paipa takugocha shiri dzatarova zati Shapiro ndipi mupanapo tikuenda kupi. Ona dzakunyengerera. But mangwana acho unenge uchingonorohwa chete. Handitoona. Unenge uchingorohwa chete na mapie. Saka takabva tapedza trainers training course yedu. Tikatraina imwe part yatakatraina. Tikazodzokera neimwe part yesupport unit. Pandakazonosangana naMudhara Deni na bhururu wangu ainzaniko bhururu wangu noise ainzaniko lunga mukoma Deni lunga. Saka takazodzokera neimwe course lunga nana Mudhara chaipa nana Chipashu Mudhara Chipashu. Saka takazodzokera tinana lunga nana Mudhara Deni nekosi yevanhu vekuBurundi. ZvimaBurundians zvazvo. Guys, chandoda ngokukurudzirai ndechekuti zvinhu zvakaitwa nevakomana ava hazvina kunaka. Hatizvikurudzire kunge zvichiitwa. Kungozvibuditsawo kuti vanhu vaone mafambiro azvakaita, nekuti kana tichiudzwa nevanotiudza vanenge vachitinyepera vachitaura zvavanotaura, because panguva yacho vamwe takanga tiri vadiki, vamwe tatisati tazvarwa,
vamwe hatina kusangana nestori yakadaro. Saka izvi zvakakoshera kuti munhu wese ange achinzwa onzwisisa kuti zvakafamba sei. Kana kari kekutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike, komenta nekushare. Tosangana paepisode inotevera, paepisode 5. Bye bye.